Tinokuchingamidzai pano paZimbabwe Elections Watch apo patiri kutarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvikuru sei mune zvematongerwo enyika. Gore rino 2023 tina advocate Nelson Chamisa pamwe chete nava Emerson Mnangagwa avo vachange vachitatsurana pasarudzo dzegore rino. Chikwata chinoongorora zvematongerwo enyika chinonzi Team Pachedu chachoropodza maitirwo ari kuitwa zvino munyika yeZimbabwe. Vachitaura padandemutande ravo retwitter pasocial media, vanoti ivo dzimwe nyika kana kuti vamwe vatungamiri vedzimwe nyika vari kuvhura zvipatara zvikuru kwazvo zvinogona kusvika mamiliyoni 240 million, asi Zimbabwe iri kuvhura makirinika ayo anova madoko kana kuti asingagoni kunge achibatsira vanhu avo vanenge vane matambudziko. Izvo zvinotevera Morocco iyo yakavhura chipatara chikuru che240 million mumazuva mashoma apfuura, asi vaMuthulinxube vachishandisa Quadri Park Clinic kukambena vachiti ndizvo zvavari kuita. Zvinova izvo zvikuru zvoga zvavanoti vari kuita munyika yeZimbabwe. Kana takatarisa zvipatara zvedu munyika yeZimbabwe zvinana parirenyatwa UBH Gomo kana kuti yava Harare Hospital kana rimwewo zita ravapo. Kana takatarisa vana Mutare Provincial Hospital, takatarisa vana Marondera Provincial Hospital, Masvingo General Hospital, zvipatara zviri kutadza kurapa zvirwere zvakaita sekenza kana kuita anonzi ma-MRI scan, ma-CT scan nezvimwewo zvinotarisirwa kuti mahospital makuru ange achiita. Takatarisa kune zveutano hwemadzimai pamwe chete nekubatsirwa kwavo kana vachinge vaine nhumbu. Muzvipatara umu muri kunzi imo hamuna anonzi ma-theaters anogona kuti madzimai ane nhumbu ange achibatsirika. Tiri ipapo takatarisa kumaruwa, madzimai mazhinji anenge anzi aende kumahospital vanotarisirwa nedambudziko rekufamba nzendo dzakakura kana kuti nzendo refu kuti vange vachikwanisa kusvika pazvipatara zvikuru zvinokwanisa kuvabatsira apo panguva yavanenge vasina zvekare maambulance kana kuti panguva yavanenge vachinzi vabhadhare deposit yekuti vagone kunge vachizowana maambulance. Saka izvi zvinoratidza kuti hurumende yeZimbabwe haina chido nevanhu uye hurumende yeZimbabwe iri kuita zvinhu zveumbimbi-ndoga nechidzvanyiriri vasingataridzi kana kuti vasingatarisi zvinodiwa munyika kana kuti mune zveutano hwevanhu. Izvo zviri kukurudzirwa kunzi aiwaka yasvika nguva yekuti munhu wese weZimbabwe ngatitarisei kuna advocate Nelson Chamisa avo vari kutaura vachiti vachaita kuti munyika muve nemodernized healthcare, munyika muve nemafacilities achaita kuti muve nefree healthcare kuvanhu vose, zvikuru sei kumaruwa nekune vanoshaya nevanotambura. Saka muri yeZimbabwe handei tinonyoresa kuvhota neuwandu hwedu, handei neuwandu hwedu tinodzidzisa vanhu zvakakoshera shanduko munyika yeZimbabwe, zvikuru sei kuhama dzedu dziri kumaruwa.